Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi weku Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera weku East Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Fundisikwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda vateereri. Tine musoro wenyaya unotiwo kudenga hakusi kwemagwara. Kudenga? Hakusi kwembwende. Okay. In other words. Okay. Now, regai zvibude pachena pavhesi rekutanga chairo. Nemhaka yei takafunga kutaura pamusoro wenyaya unoti kudenga hakusi kwemagwara. Right. 2 Timothy 2 verse 3 na 4. 2 Timothy chapter 2 verse 3 na 4. Utambudzike pamwe chete neni semurwi wakanaka wa Kristu Jesu. Hakuna munhu anorwa papfumo unozvipingamidza namabasa eupenyu huno kuti agone kufadza uyo wakakokera kuhondo. Now panapa Paul ari kuburitsa pachena kuti kunamata kupinda muhondo. Okay. Kana munhu waamuteveri waKristu ari kuti waita semusoja waKristu. Okay. Ameno kana varairi uchisangana naro kakawanda rekuti povo. Ivara raiwanzo kushandiswa muhondo rekuti povo kureva kuti munhu asiri musoja. Musivilian. Anditika. Saka zviri kuita sokubudisa fungwa yekuti kudenga hakuende povo pakunamata. Mukutaura kwanhasi kunge civilian. Ndosaka Paul ari kuti iwe wetsungirira urwe semusoja waKristu. Pabataka. Saka kana zviri kuri kwemasoja kunamata, kudenga kuri kwemasoja aKristu. Unoziva pane rimwe vara raiwanzoshandiswa munguva dzehondo zvakare rainzi huyakose. Vanhu vainzi huyakose vanhu vaiti kuvarungu ariko, kune vari kurwira rusununguko ariko. Saka hana kwake chaiko, anenge achida kuenda uko owana mabenefits ikoko oenda uko. Saka pakunamata manje kune vamwe vanouya sehuyakose. Anoda kwese. ZvaKristu ari kuzvida zvekunamata. Benefits eko. Zvemunyika anozvida futi. Now chimiro chakadaro manje haubudirire. Ndozviri kutaurwa naPaul. Alright. Anditi mazvoona. Iva one side. Mira ubva wangosarudza kana wada zvekunamata chiuya uite zvekunamata. Nekuti wapinda muhondo. Now muhondo kune rimwe vara rinowanzoshandiswa. I hope hamusida kuomesa nyaya yekunamata kuti vanhu vabva vazeza. Aiwa. Kana munhu akakuudza iwe kuti muchisango mawa kupinda mune makava anorura, haasi kuitira kukuomesera, ari kukuchenjedza.
kuitira kuti ufambe wakangwarira kuti unogona kusangana nazvo. Saka Paul kana achitaura kuti kunamata kupinda muhondo hakusi kuvhundutsira kuti regai kuuya kuzonamata aiwa, asi ari kuti kana makuuya kuzonamata nzwisisai chimiro chamakupinda machiri. Mapinda muhondo. Saka muhondo munonzi munoda vigilance. Ndosaka Paul ari kuti iye kuna musoja anorarama semusivilian anokunda muhondo. Unoziva zvakamboitika munguva yehondo. Pane imwe nzvimbo umwe mukomana airwira rusununguko akadanana neumwe musikana uyu aisenza mushopu patownship pamagrosa. Saka uyu murwi uyu akaenda rimwe zuva ari masikati ndobva aenda patownship aipa nemusikana wake vari kukurukura, atenga doro papa ine bottle store pasaidi akumwa doro riya vari kugochesa nyama yavo panze. Handiti wazviona. Saka vakazongokaruka shopu mavakanga vari makomberedzwa newarungu. Ndobva abatwa nemaoko kubatwa nemaoko kwakutendwa naye. Saka ndozviri kunzi naPaul kana uri kuvarairwa ende papa akasvikirwa pfuti iri kokoko, zibhanhire remabara riri kokoko, ari kunwa doro, ari kudya nyama yakagochwa, ari kutaura nemusikana wake. Handiti wazviona. Saka ndozviri kunzi naPaul hakuna musoja anoita semusivilian, anoita sepovhu anokunda. Saka kana mauya kuzonamata zviri kutaurwa naPaul, uyai kuzonamata momira samasoja aKristu, muine vigilance inodiwa, munokunda. Pane mavhesi atoda kuti tiverenge kuna zvakazarurwa anoburitsa nemhaka yei musoro wenyaya uri kuti kudenga hakuzi kwemagwara. Zvakazarurwa chapter and verse. Chapter 2 toda kuti tiverenge vhesi ya7, toverenga vhesi 11, toverenga vhesi 26 na 27, tobva tazoverenga zvakazarurwa iyoyo chapter 3 vhesi 5. Zvakazarurwa chapter 2 vhesi ya7. Une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Unokunda ndichamutendera kuti adye muti weupenyu uri paparadhiso yaMwari. Zvakazarurwa 2 vhesi 11. Une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Unokunda hangakuvadzwe nerufu rwechipiri. Zvakazarurwa 2 vhesi 26 na 27. Unokunda achichengeta mabasa angu kusvikira pakupedzisira. Ndichamupa simba pamusoro pemarudzi. Uchafudza netsvimbo yedare sehari dzomuumbi dzinoputsanyiwa, sezvandakapiwawo nababa vangu. Zvakazarurwa 3 vhesi ya5. Anokunda uchapfekedzwa saizvozvo nguo chena. Handingatongodzime zita rake pabhuku yeupenyu. Ndichapupura zita rake pamberi pababa vangu nepamberi pevatumwa vake. Right. Pane izwi raramba richidzokororwa mundima idzi. Ndarinzwa. Ndere kuti chi? Anzi anokunda. Very good. Saka kana zvichinzi anokunda, zviri kurehwa kuti panhu pacho hapazi kufambwa nyore nekuti muhondo. Nokuti zvanzi anokunda achanodya pamuti weupenyu kuti asafe nekusingaperi, asarware. Anokunda haazokanganiswi nerufu rwechipiri, kurati achararama nekusingaperi. Anokunda achanotonga naJesu nekusingaperi. Anokunda. Saka kukunda here kwehondo yamuri kutaura iyi? Kukunda maje nekuti kune zvinenge zvichirwisa zvichida kukudhonzera kune zvemunyika. Asi paine zviri kudiwa naMwari kunzi zviraramiwe nevanonamata. Saka unofanira kurwisa kuita zviri kudiwa naMwari. Woramba uchingozviita kunyange uri kusangana nekuomerwa pakuzviita. Ndokukunda ikoko. Jesu ane mashoko anotaura zvakare kuna Mateo 24 pavhesi ya13 anoti kudii? Matthew 24 vhesi 13 na 15. Asi unotsungirira kusvika pakuguma uchaponeswa. Verse 15. Right. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yekuparadza yakarehwa nemuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene, anorava ngaacherekedze. Unonzwa kuti Jesu ari kuti futi anotsungirira kusvika pakuguma. Ndio saka ubomuparidza achiparidza manje akazoti vana mai nemi vana baba kana mauya kuchechi kuzonamata, muchechi hakuzi kuzopfunya chisero, kugara mutonono, aedza kungotsanangura bedzika, unogara uri ready ihondo uchitsunga uchishinga. But pastor, ini ndiri kutokubata zvakanaka.
mungadai makatanga kamandipo mavhesa echidzidzo ichi hamusi masiye here bhuku raDhanieri ratachifamba naro kuateerera? Aiwa, handiti uchangobva kuverenga vhesi 15 here yaMateo kana muchiona nyangadzi yakarewa naDhanieri. Chaari kutaurira kuti endai munoverenga Dhanieri ari kuda kuti kuna Dhanieri muende munoisirwa pachena vanhu vachakunda. Kune nyaya dzekukunda idzi. Saka kana muchitaura pakapa ndandawaridhi kuti vateereri vanoda kunzwa kukunda mubhuku raDhanieri. Saka kuna Dhanieri manje tinoisirwa pachena vanhu vanotsvagwa naMwari kuzomunamata, vanhu vanodaidzwa naMwari kuzomushandira, vanhu vachapedzisa basa rekuenda nevhangeri mumazuva ekupedzisira. Ndo vanhu vatinonodzidziswa kuna Dhanieri. Inda pachapter 1 yaDhanieri unzwe vhesi ya7, 16 na17. Daniel 1 verse 7. Right. Muchinda wavaranda akatumidza mazita. Daniel akamutumidza zita rinonzi Beteshazari, naAnania rinonzi Shadrach, naMishael rinonzi Meshaki, naAzaria rinonzi Abednego. Verse 16. Naizvozvo mutariri wakabvisa zvekudya zvavo zvamambo newaini yavakanzi vanwe, akavapa miriwo. Zvino kana ari majaya aya mana, Mwari akavapa zivo nekungwara pamagwaro ose neuchenjeri hwose. Asi Daniel wakanga achigona kunzwisisa zvose zvairatidzwa naMwari nezvairotwa. Now panapa taakupuwa muenzaniso wevanhu vanotsvagwa naMwari kuti vamunamate. Pane vakomana 4 vari panapa. Pakanga paita need yekuti vhangeri riendeswe kuBhabhironi. Babylon ndiyo yanga iri super power mazuva iwayo. Right. Saka Mwari paakatarisa kuBhabhironi akaona kuti kuBhabhironi kwainamatwa. Ozama Babylonians ainamata vanga vaine vamwari 13. Zvinanabheo madhuku here zvese izvozvo. Saka Mwari ndobva vaona kuti vanhu havane shungu dzekunamata. Chavasingazive ndechekuti anonamatwa ndiani uye anonamatira. Saka kuti vangotuma vanhu vane mabhaibheri avo kuti chiendai munoparidza vaizvourayiwa. Anditozoona Mwari ndobva ati dorega tiite neimwenzira, ndokubva atendera vana Dhanieri kuenda senhapwa. But mission yavo chaiyo yaive yekuenda nevhangeri kuBhabhironi. Vachingodoti digi muBhabhironi ndobva vaseterwa platform yekutanga yekuparidza kukicheni patafura vakudya. Vana Dhanieri ndobva tanzi tidye edu zviri kubva kuna mambo ka, asi patakakura isusu vanonamata havadye madyiro aya. Vachibva vakunda patafura mwedzi wekutanga. Saka vakatotanga kuparidza nemadyiro. Saka muri kuti here paitoda kuti aite sesoja. Because iwe kudyaka unonzwa mwe achiti komana kudaro zvinyavana wakambodya here nyamembewa. Anditozoona zvekuti anenge achiedza kukutsanangura kuti mbewa ine kanakiro kayo. Saka pambewa chaari kuidyira kunaka kwayo, asi kuti Mwari ari kuti siyana nembewa. Saka zvinotoda munhu anomira semurwi kuti ndichairegera chero tsuro ichinaka, ndichairegera chero dzichiitisa mari nguruwe, ndichadziregera nemhaka yei, nekuti Mwari anoti kwete. Ndo pamuri panoda kutsunga. Panoda kutsunga. Saka vana Dhanieri vakabva vasvikokunda pakudya. Saka aitova masoja aMwari. Aitove masoja aMwari. Saka Mwari paakazenga akutsvaga vanodudzira zvakavanzika zvake muchapter 2 akangoona zviri nyore kunotora vakunda patafura. Saka vamwe manje anobva. Asi muri kuteerera imi pastor? Muri kuteerera because ini ndohanzotyira vateereri. Because mutano ateereri vedu. Muri kuteerera panyaya yechikafu apa. Panofanira kutogadziriswa. Panyaya yechikafu kana vakutenda kuna Kristu. Panyaya yechikafu kasitoni. Ukatarisa kuti pakadonhera rudzi rwevanhu muEden rwakadonha pachikafu. Jesu achiuya muedzi wekutanga waive pachikafu. Saka vana Dhanieri kuBhabhironi vari kutodemonstrata kuti kana muchida kukunda pahondo iyi haitangiri kune zvimwe zvese uko nekuvhura mavhezi. Inotangira kuchikafu. Saka iwe munhu ukaona atadzawo kuregera doro, kune zvimwe zvitema zvinouya zvakateerana nekunwa doro. Munhu akatadza kuregera mbanje, kune haazongogumi nechitema ichocho wani bedzi, kune zvinotouya zvakateerana nembanje. Andizvaona ko apa taurai zvakanaka. Ini ndakubatai. Mungataure sei nevafanha vedu ari kurova zvinanakirango
brongo. Ndonyaya imwe chete iri kutaurwa iyoyo kuti vanofanira kukunda tunhu itwotwo. Okay. Oti Mwari ndikundisei handingavhiringidzwe kutadziswa kuenda kudenga nebrongo. Obva wakundikana. Ana Daniel vakakunda. But ko izvi zvinotaurika pastor ndikuona nguva yedu iri kufamba zvekuti vanhu zvinotaurika stereka mheno kwamuri vateereri kuti Kristu ndosaka akauya akatifira kuti tisunungurwe panyaya dzamuri kutaura idzi. Ndizvo here kuti Kristu akatifira kuti tidye nguruve? Kristu akatifira kuti tiregererwe zvakaipa, tisununguke kubva muuranda hwaSatani, tidzokere kunonzi vana vaMwari. Asi vaRoma manje inobva yati kuchapter 8 inobva yati iyo akafa kuti tiwane simba rekukunda miedzo. Tinosanganisira iyo kuti ugone kuti wazinini pano ndinetso wangu kana pachitaurika kuti shuwa munhu orembera pamuchinjiko kuti munhu adye mbeva. Aiwaka aingodaidzira ari kudenga kuti chidya yenyu mbeva. Zvinoda kuti afere izvo. Shuwa ungaroherwe zvipikiri zveshe kuti verenga Jeremiah 52. Jeremiah 52 verse ya 31 kuenda pa 34 tisati taenda ku Jeremiah 52 verse 31 kusvika pa 34. Zvino negore re34 rekutapwa kwaJoakimu mambo waJudha nemwedzi wegumi nemiviri nezuva ra25 romwedzi Evhiri-Merodhaki mambo weBhabhironi negore rekutanga rokubata kwake ushe akakudza musoro waJoakimu mambo waJudha akamubvisa mutorongo akataura naye nemwoyo munyoro akakudza chigaro chake choushe kukunda zvigaro zvoshe zvamadzimamba akanga anaye paBhabhironi akashandura nguo dzake dzokusungwa. Joakimu akaramba achidya zvekudya pamberi pake mazuva ose upenyu hwake. Kana zviri zvokurarama nazvo waisipiwa zvokurarama nazvo namambo weBhabhironi nguva dzose, zuva rimwe nerimwe mugove waro kusvikira zuva rokufa kwake mazuva ose upenyu hwake. Uri kuona kuti ndimambo Joakimu asungwa waenda kuBhabhironi azoburitswa mujeri aidya zvinobva patafura pamambo zvakarambwa naana Daniel. Handiri kuona saka kuJerusarema vainamata zviri correct vachidya zviri correct but aenda kuutapwa chikristu chasara Jerusalema. Saka kune vanhu vakadaro unoziva uno vamwe vafanirwa kuti achingosvika pacollege bedzi kunamata anobva aregera. Nevamwe varume vakuru vanototi vanouya vari first year kumacollege vanenge vachinzi tuchine dzungu twakaudzwa nana maunzi usazodai pavanongoti torei nguva kudai vabva vasiya zvese. Zvino vana Daniel vakaramba vaine dzungu rekuJerusarema ndosaka vakafadza naMwari ndopane kutsunga uri seuto raMwari. Zvino vamwe vana baba so akangopinda mudhiaspora chikristu chasara kuno kumusha. Regai tinzwe kambo vateereri. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi muhurukuro yedu kudenga hakuswi magwara kunamata hazvidi mbwende. Regai tinzwe tiri kutora mienzaniso mubhuku raDhaniel sekurayirwa kwataita kubva kuna Mateo. Daniel chapter 3 verse ya 12 neverse 29. Daniel 3 verse 12 neverse 29. Zvino vamwe vaJudha varipo vamakagadza vave varayiri vezvinhu zvose zvenyika yeBhabhironi, vana Shadrach naMeshach naAbednego. Varume ava havana kuva nehanya nemi, imi mambo. Havashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa. Verse 29. Naizvozvo ndinotema chirevo kuti vanhu vose nemarudzi ose nemarimi ose vanotaura zvisina kufanira pamusoro paMwari waShadrach naMeshach naAbednego vatemwe temwe
nedzimba dzavo dzitwe maturunhuru, nekuti hakuna mumwe mwari anogona kurwira saizvozvo. Unoona patiri kuti kunamata hakudi magwara. Yes. Vana Shadrach vonzi pane urongwa hwaitwa muno muBhabhironi kwemazuva akatemwa, ndobva vanzi vaende kunogadza chifananidzo chakanzi ngachinamatwe mubani. Anenge aramba okandwa muchoto chemoto. Okay. Vana Shadrach vakati isusu makuriro edu takadzidza kuti anonamatwa chete ndiMwari. Okay. Zvifananidzo hazvinamatwa. Zvikanzi kumoto uyo wakoma zvikanzi zviri zvemoto isusu chatinongoziva nechekuti anofanira kunamatwa ndiMwari. Vaiuona ere moto? Moto wanga usati wakuidzwa. But asi vaiziva kuti chirevo chatemwa chinosadziswa muBhabhironi. Alright. Mambo otaura navakomana, murayiro uyu wabva kwandiri uyu une signature yangu. In case maifunga kuti vafanava. Pane here Mwari anogona asi vakatsungirira. Moto wabatidzwa, vana Shadrach vakanokandwa mumoto. Ngirozi ikauya kudenga ikadzivisa moto kuvapisa. Ipapo mambo akabva, ndiye akave first convert mambo. Ndiye akatendeuka wokutanga. Achibva atoti vanhu garai pasi. Ndiye akabva atanga kuparidzira vanhu. Zvikanza chiberekerwo hatina kumboona Mwari anorwira nezvekaindi. Chiberekerwo muBhabhironi yese mune zvimwari hopo izvo. Pavamwari vedu vese vari 13 hakuna Mwari anorwira zverudzoro. Okay. Saka kubva nhasi anongoshora Mwari waana Shadrach, iye atiite zvokuti ndaadzidziswe kana ndaanamatirwe ndaatemwe. Saka pastor, muri kuti here Mwari anga atumira vakomana munoza panomboitika hondoka. Kune vamwe vanhu vashoma vanenge vachinzwa nemaspecialized skills. Right. Vanonzi chikomo kana tichitaura nyaya dzehondo yekuti vanenge vasina kunyanyowandaba but zvavanoita zvacho because ndiri kushamisika zveshoma matauriro amuri kuita kuti vakomana aka vakangodaro vakutochinja Bhabhironi yese. Yatochinjwa because kana vanhu vachispecialize muhondoka masoja anorekrutwa angori masoja. Right. But kune vanozonospecialize maspecialized neGreek muhondo imomo. Saka Mwari manje akaona vana vake vakaita sigroup. Kana paita special assignment, anodedza some special guys kuti avatumire special task force. Saka pandova muri kuti ma-special soldiers. Masoja amwari. Amasoja amwari. Pachapter 6 yaDaniel, verenga 26 na 27 unzwe. Daniel 6 verse 26 na 27. Ndinotema chirevo kuti panyika yose yeushe hwangu vanhu vose vadedere vatye pamberi paMwari waDaniel. Nekuti ndiye Mwari mupenyu, uripo nekusingaperi. Ushe hwake hungaparadzwe, kubata kwake ushe kuchavapo kusvikira pakuguma. Ndiye anorwira nokusunungura. Ndiye anoita zviratidzo nezvishamiso kudenga nepanyika. Ndiye wakarwira Daniel pasimba reshumba. Saka Daniel uyu ndeumwe mambo futi Darius. Atendeuka nekuda kwemharidzo yekuona God in action. Arwira Daniel, shumba dzine nzara dzasungwa miromo. Dzatadza kudya munhu waMwari. Anditi vazvaonaka. Saka pakapinda Daniel mugomba reshumba hapaende mbwende kastori. Aiwa. Panotoenda ma-special task force anenge akasarudzwa naMwari kuti iwewe toda kukutuma nevhangeri kuBhabhironi. Pastor, ndoda kunyatsonzwisisa. Pamuri pachidzidzo muri kuti vanhu vakadai vanogona kuwanika futi here nhasi. Vanogona kuwanika. Ndosaka Jesu paari kutotaura ari kuti dzokerai kuna Daniel. Ari kuti in other words, Jesu paari kudzokerai kuna Daniel. Ari kutofanira kuvatakadai. Tofanira kunoona izvika. Toziva kuti ndo zviri kutsvakwa naMwari mukati medu. Ndo vanhu vari kutotsvakwa naMwari ivava. Saka patinenge tichiita vhangeriso tichiparidzaka, Mwari ari kutoona kuti kwakati kokona yakati kune umwe munhu ariko. Maari so mune umwe ushingi hurimo hwokuti akaushandisa pakundinamata zvinhu zvaita correct. Saka nditendere pamuchapedza chidzidzo ndopfungwa yandabata iyi. Ndoda kuzodenha vateereri vedu. Ndimboona kuti varipo here vanenge vachiti inini Mwari kandinoda kuita soja rei. Hatibate rimwe futi gamba simbi yebasa yakadaidzwa naMwari. Genesis 18 pa18 na 19. Genesis 18 verse 18 na 19. Abrahamu zvaachava rudzi rukuru rune simba, nendudzi dzose dzenyika dzicharopafadzwa maari. Nekuti ndakamutsaura kuti arayire vana vake neveimba yake vanomuteera kuti vachengete nzira yaJehovha,
vaite zvakarurama nezvakanaka kuti Jehovha auise pamusoro paAbhurahama izvo zvaakataura pamusoro pake. Saka Abrahama adedzwa naMwari. Yes. Kuti iwewe ndakukudedza semutsanangurwa wangu. It's a special force. Right. Ndoda kuti unoita basa rekudzidzisa mhuri yako nekudzidzisa nharaunda kuti kudenga kuna Mwari anonamatwa sei. Akabataka. Adedzwa kudaro dzokera pana Genesis 12 pavhesi ya 1 na 4 uone. Genesis 12 vhesi ya 1. Zvino Jehovha wakati kuna Abrahama, ibva panyika yako nekuhama dzako nekuimba yababa wako uende kunyika yandichakuratidza. Vhesi 4. Naizvozvo Abrahamu akaenda sezvaakaudzwa naJehovha, naLotiwo wakaenda naye. Abrahamu akanga ane makore ane 45 pakubva kwake Harani. Urikuona Abraham paanodedzwa naMwari muchidzidza muchidzokera munhoroondo. Yes. Ana Abraham mumusha mavo vainamata mashai. Ndizvozvo Vanhu vaiita zvemashai. Asi Mwari ndokuona kuti pakati pemhuri ika vanoita zvemashai. But Abraham moyo wake so une shungu dzekuita zviri correct. Anditi mazvona. Saka Mwari paakutsvaga munhu wekushandisa kugadzira rudzi runonamata, akanoburukira mumhuri mainamatwa mashai. Ndobva asvika kuna Abraham. Akatarisa una Abraham, iwewe ndakutarisa nekararamiro kako. Nondida iwe. Tikuona pamwoyo pako pane shungu dzekundida. Asi ndakuda manje kuti ndichikutsaura ugodzidzisa vana vako nenharaunda kuti ndinonamatwa sei. Yes. Abraham akati zvakanaka tenzi. Ndizvo. Step number 2. Zvikanzi chibva munyika yako yawakaberekerwa kwaive kwaHarani. Mawakakurira. Mawine matitle deeds nemapurazi ako. Usiye zvese izvozvo uende kwandichakuratidza. Bhaibheri rinoti Abraham at 75 anga asiri uchikomana chidiki. Anga atomudhara 75 years. Hanzi akasimuka nemhuri yake nefuma yake. Abraham anga asingori pastor. Fungu yenyu ndaidzwa pane kwandiruda kumashuro. Right. Akasiya ndozvataura Bhaibheri ndozvamuritaura. Saka sei Mwari ari kuita kunge asisina simba? Because zvinezvi vashoma vari kumashai vanouya kusaidi kwaMwari. Variko custody. Vanhu vari kusiya patiri kudzidza zvidzidzo izvi. Aiwa vanhu vari kusiya. Unogona kutarisa vashoma vari kumaraidi kwenyuka. Uri kungoona vasingaziye but aiwa vanhu vari kusiya. Aiwa saka mandipa comfort. Tikadai tisiri pano isu. Aiwa ndanda kushandisa kuti Mwari uyu wemuBhaibheri asisiri here Mwari ariko. Aiwa vakatosiya zvesho. Achiriko shamwari. Ndenge kutaura isu hatina kumbokura tichinamata isu. Kana munamato wesadza chaiwo tarisingagone kumba kwedu. Andozvo. Saka Mwari achiri kushanda. Saka Abraham akasirika munhu njiyayo. Aito munhu zvokuti varanda vake tichiverenga varume chete. Aive over 300. Ucharangarira paya pana Genesis 14. Pakatera hondo yenge yatora Loti mwana womukoma wake. Akatera navanhu nge 330. Vaive varanda vake. Vakanomirisana nemadzimambo 5. Zvichireva kuti vakomana vake vanga vari thoroughly trained. Saka anga asiri munhu wokutamba naye nefuma ainaye. But urikuona chinhu chinoitika panapa. Anosiya nyika yechiberekerwa. Kwete kutiza ndekuti akwaita waroi. Aiwa kungosiya Mwari ataura. Ndaita mumwe mubvunzo pasi. Asi musandipindure sezvamaita wokutanga. Hatidi izvozvo. Uyu aive ne75 years. Ndobva asiya akaya kuna Mwari. Right. Kusei zvinezvi munhu angori ne50 anenge achikudza kuti ndomakuriro atakaita. Even harunyanzona kuti izvi ndozodiwa naMwari haasiye. Imaigona ibva makurumidza nditi vari kusiya kastori. Handisi kudanza iyoyo. Sei vachiramba kusiya? Ndosaka tiri kuti musoro wenyaya. Kudenga hakuzi kwemagwara. Zvoda kushinga kuti upfeke zvinhu ugotina matanga emombe nematanga emakwai ugosumudza hondo yese yakadaro kusiya nyika yauine matitle deeds kuenda kunotenderera nemabani usina panonzi pako zvinoda kushinga. Ndosaka Bhaibheri richinzi vanotsunga
vanenge vakunda zvotoda kukunda zvotoda uzhingi saka munyika makazara magwara saka vanoti ndo chechi pakafira arume wangu ndane 60 years uyete 75 akasiya pese pandenda kumusha sekuru Brian nasekuru Christopher nyaya yavo ndeyekuti muzukuru nezera ratave wakanonoka wakanonoka ndosaka ndati ndibvunza hope wari kuteerera ora ifamba iti saka munhu anoti takanonokerwa at 40 at 50 but Abraham angada kuti Mwari dai makati kurumidzei but aiwa chinodariso hugwara hunenge huri mumunhu kutya kuita zviri kudiwa naMwari hatinde pana vaHebrew 11 verse ya 36 kuenda pa40 Hebrews 11 verse 36 to 40 vamwe vakaidzwa vachisekwa vachirobwa zvikuru uye vachisungwa vachiiswa mutorongo vakatakwa nemabwe vakatemwa nejeko vakaidzwa vakaurawa nomunondo vakafamba vakafuka matehwe amakwai nenguo dzembudzi vasina chinhu vachitambudzika vachiitirwa zvakaipa nyika haina kufanirwa navo vachidzungaira mumarenje nemumakomo nemumapako nemumakombe enyika ava vose vekenge vapupurirwa nekutenda kwavo asi havana kupiwa zvipikirwa nekuti Mwari wakanga akatigadzirira chimwe chinhu chinopfuura nekunaka kuti ivo varege kukwaniswa kunze kwedu. Saka kuna Paul ari kuti kune vamwe vanhu avasati vaenda kudenga vakatotimirira vari mumarinda asi vanhu ava mumazuva avo vakaona nhamo asi vakatsungirira na ukatarisa ipersecution yakaitwa kumaKristu andizvazvona vamwe vaipfekedzwa matehwe embudzi vamwe vaipfekedzwa matehwe ehwai voiswa mumastadium mavaisakudzirwa imbwa kana zvikara zvemusango zvodzingirira zvichivabvarura kudya nekuti varamba vakatsungirira pakunamata kuri correct. Vamwe vari kunzi vaichekwa nemajeko avo vaichekwa nemahakso handi wakambona kagadzirwa kaitwa mikoko kare kayake kekuti munosvikobanzura muti motora ganda remuti munotora gwati gwati racho riya rakatenderera saka gwati riya raifengwa kudaro munhu woiswa mukati osungwa chigwati chechiri chakamutenderera saka anonzi uri kuda here kuramba wakamira pamanamatira awasarudza kana kuti wochiregera akati ndiri kuda kuramba ndakamira handichadzokere shure votanga kucheka nehakso kucheka gwati saka vaicheka ganda riyaka iye akateerera achizonzwa kuti kana vapedza kucheka ganda iri vari kunosvika pandiri nehakso saka vanhu vaichekwa kusvika adimburwa kuita mapisi akamira akatsungirira ndo saka zviri kunzi vakatsungirira pakuchekwa nemajeko saka paainzwa richisvika oti aiti inini handichadzokera shure pana Jesu wandasarudza nechokwadi chake. Saka vanhu ivavo ndo vari kunzi vakatimirira vari mumarinda vakamirira kurira kwehwamanda pasecond coming. Saka kudenga manje hakuzi kwemagwara because magwara kana zvasvika pakadaro anotiza odzokera kumashure. Inzwa umwe Mwari kana achidedza vanhu kana paita special assignment anodedza vanhu vari special. Vhangeri ratiri kuparidza kastoniri ratiri kukurukura tiri muno mustudio inzira yaMwari yekutenderera munharaunda achitsvaga magamba pakutenda. Saka varipo vari kutoraurwa naro imbonzwa imwe vhesi iri kugozokomenda ipapo mabvira kana munondipenyu comfort kana muri kuti vari kuteerera aiwa variko vhesani Genesis 45 pavhesi ya 5 Genesis 45 verse ya 5 right. Zvino musazvidya mwoyo kana kuzvitsamwira zvamakanditengesera kuno nokuti Mwari wakandituma pamberi penyu kuti ndichengete upenyu. Madzikoma aJoseph pavakanga vazoteera kuEgypt kwaita nzara kumusha. Yes. Musi Joseph wakazozviburitsa pachena kwavari ndini Joseph. Akaona kuti vaita kuvhunduka. Ndo paanovati musatye kuti makanditengesa. Andivazvona kwakusiri kunditengesa asi kuti raive zano raMwari rekuti ndifanotungamira kuno kuti ndisikopohwa makii assignment kuti ndisikopohwa makii ematura anditwazvona Mwari akanga aronga manje kuti kuEgypt kwakuda kuenda vhangeri alright ndobva ati toendesani kuti mumba makura kuita nyaya dzipazaka zveshuwa muri kutonyatsa kuburitsa kuti zveshuwa Mwari aironga achingoshandisa vanhu vashoma right unoziva kuti vatore Reuben ndiye anga ari dangwe raJacob but kudenga ndobva wagara paso kuti toendesa Reuben zvaari first born ndobva waona kuti
yaienda musango kumborana nomukadzi wa ukurarana Biriya mukadzi wa baba wake saka ndobva ona aizonopa buda iri pamukadzi wa Potifa ndobva watoona kuti Rubheni aita kunoda vakaita saana Josefu anodzingirirwa nemukadzi wemunhu kuti vatandeni otiza achisiya bhachi oenda kujeri achiendera nyaya yaasingazive ozonobviswa kujeri kuya naMwari opiwa makii manje kune vice president muri kuti zvaidiwa pese apa kunomupa makii oenda pamusoro but aungonange straight kaungobva kuPalestine akananga kunopiwa makii oti ndini ndakuita vice president ndakuchaita nzira aiurayiwa andozvo saka ndokarongero kaMwari saka pastor maybe tisatanzwa kambo ndibatsire apa ko inonyanyaitika munhu kana auda kunamata anobva anzi kana wada izvozvo hausiri mwana wepano uchadya kuchechi ikoko I know kuti vanhu hameno zvinoitika mupfungwa kuti mwana achienda kudoro nezvimwe zvakadaro vanoramba vachimusiyira sadza akati auda kunamata kuti anyatsoita zvinodiwa zvinotovabatsira naiwo anobva anzi enda unodya kuchechi muri kuti mwana akadaro anenge aifanira ita sei chiri kudariso munhu ngaazive kuti ihondo but inini ndadaidzwa naMwari kuti ndimiririre Kristu pahondo iyi andozvona saka mwana iye akanzwisa kuti kutosarudzwa unoziva paamika anonzi makomando aya vane katrenerwo kavanena kuti ari 1 munoguta naye and ari 1 saka Mwari haasarudze maspecial task force ongotrenwa zvakafanana ndosaka uchiona kuti pakunamata vamwe vanowana hondo zvekuti anorwiswa zvekuti vazhinji anobva adzokera kumashure pachapera chidzidzo chino ichi muchaona ndichakukumbirai kuti uyai mujoine kuarmy dzaMwari mutende muchaona pastor mundiremind because matauriro amuri kuita zveshuwa Mwari anenge ari kutsvaka vanhu vekuti vaite basa rake tichambonzwa kambo vateereri touya toenderera mberi. I can hear myself calling. I can hear myself calling. I can hear myself calling. Take thy cross and follow me. It is the all-time religion. It is the all-time religion. It is the all-time religion, and it's good enough for me. When I rise to brighter worlds and none, I'll be what my Savior on his throne. With Jesus, my sins and sins. When I shall not, shall go with him to stay. tinomuchingamidza vateereri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kudenga hakusi kwembwende denga hakusi kwemagwara toda kutenda vateereri mukufamba kuruita chidzidzo chitungamirwa napastor mienzaniso yavatipa yana Daniel neshamwari dzake dziya nana Abraham madeedzerwa avo nana Joseph iri kungoisa pachena kuti kana tauya kuna Mwari itori hondo yatiri kurwa newakaipa saka hatifaniri kuva magwara kana mbwende. Yes pastor. Rega tione umwe muenzanisi yevanhu vanodaidzwa naMwari kuzomunamata nekumushandira madzimambo ekutanga 15 pavhesi ya5. 1 Kings chapter 15 verse 5. Nekuti David waiita zvakarurama pamberi paJehovha, haana kutsauka pachinhu chimwe chaakamurayira mazuva ose eupenyu hwake, asi pamhaka yaUria muHiti bedzi. Now panapa pari kubuda umwe munhu akadaidzwa naMwari. Yes. David. David ari kunzi iye aifamba munzira dzaMwari upenyu hwake hwese airarama zviri correct. Pane pa1 pega paakangoita mistake paakaputswa nemukadzi waUria Bathsheba. Akachiva mukadzi wemunhu akamuitisa pamuviri akauraya murume wake, asi David akazotendeuka ane misodzi. Ndanogara achitaura kuna mapisarema kuti pire yangu yaora nemisodzi. Akakomborerwa zvake akaregererwa naMwari, akatendeuka akadzoka nemwoyo wese. Saka akangodonha pa1. Unoona kuti kuna mwana anoti akangoputsika zvamuchose, akangotemtwa akakundikana, haachadzoki kuchechi. Mukuti pastor, muri kuti
musoja ukagumburwa ukadona haurambe wakarara, unofanira kumuka. David musoja waMwari akagumburwa akawa pana Bhathishebha mukadzi waUria, asi haana kuramba akarara muchitema chake, akamuka akadzoka kuna Mwari. Saka muri kuti here vaiva vanomboita nyaya dzinoitika pakati pevatendi dzoita kana kunge dzazika rinobva ati handichaite zvekunamata ndakamira atozvibvisa muhondo. Saka musoja haanero, unoziva enemy yako wauri kurwa naye. Takundikana andiwisa, unoda musoja chero akakuvara rumwe ruoko anofanira kurwa nehwani rwasara, chinokosha kusvika akunda. Kana ndakunzwa izvo, kana ndoda kuti andabvunza imisandatano ateerera, muri kuti here pakaita munhu anga achinamata achitenda muna Mwari obva agumburwa odona, pamwe aita upombwe kana kuti pane zvakaitika aba pamwe otomboenda kujeri kana kudii, muri kuti here ngaadzoke kuna Mwari opinda futi muhondo. Ndozvinoita musoja izvozvo. Vateereri, pakati penyu chandabvunzira pastor, vamwe munotombotibvunza panhare muchiti mazuva ano ndakamira, mazuva ano ndoenge iri chechi yangu, chidzokai vanhu vaMwari. Dzokai wega unonyaziva kuti izvi ndozvawaimboita, chidzokai. Hanzi musoja akagumburwa anomuka odzoka. Yes, handi timboti teere David zvishoma. 2 Samuel 18 verse 2 na 3. 2 Samuel 18 verse ya 2 na 3 na 2 na 3. David akatuma vanhu, chetatu chavo vachirayirwa naJoabi, chetatu chavo vachirayirwa naAbhishai mwanakomana waZeruya munin'ina waJoabi, chetatu chavo chairayirwa naItai muGiti. Mambo akati kuvanhu, zvirokwazvo neniwo ndimene ndichaenda nemi. Asi vanhu vakati, hamungaende, nekuti kana tikatiza isu havangave nehanya nesu, kunyange hafu yevanhu vedu vakaurawa havangave nehanya nesu. Asi imi makafanana nevanhu vedu vane zviuru zvine 10. Naizvozvo zviri nani kuti mugare makazvigadzirira kuzotibatsira muri muguta. David ranga risiri gwara. Nechake chero pahondo chaipo ari kunzi panapa nevaranda vake, imimi you are worth 10,000 masoja. Urati ya equivalent to 10,000, because kana takakuona nemarwire amunoita muhondo. Saka tikaenda nemi kuhondo, because David anga ati kurei apa. Saka pane imwe hondo vakambenge vaenda naye, saka arwa semunhu anga amutana akafenda, ndobva anangwa nerimwe zimusoja remuFiristia akatozoreswiwa naAbhishai. Saka vaIsraeri vakakuti hatinoda kudzokorora iyaya yekare, handiti vazvo tinoziva kuti muri murwi muri equivalent to 10,000, but sarai kuno munotibatsira muri kuno. Vairevesera kuti equivalent kana kuti kungokwidziridza mambo. Mira uone, kana uchida kunyatsonzwisa zvitaurwa panapa, unoda kuti unoona malieutenants ake, macommanders ake nemasoja akarekrutwa naMwari kuenda kusaiti paDavid. Enda pana 1 Chronicles chapter 12. 1 Chronicles chapter 12 uverenge verse 1 na 2. Verse 1 na 2. Ava ndivo vakaenda kuna David paZikiragi. Achakavanda nekuda kwaSauro mwanakomana waKishi. Ivo vaive mhare, vaimubatsira pakurwa. Vakanga vakabata uta, uye vaigona kuposha mabwe nemiseve neuta, neruoko rwerudyi kana rweruboshwe. Dzaive hama dzaSauro wokwaBhenjamini. Urikuona manje, varume vaienda kuhondo yaDavid kunojoinana naye. Hanzi vaisangouya zvondauya kubasa. Aiwa, dzaive mhare pakurwa. Ende vanga vasiri mbwe, ende vanga vasiri magwara. Hanzi pavaidzidzira kurwa, vaidzidzira kurwa chero nemiseve, chero nematombo. Kuti kana tashaya miseve. Ende hanzi vaiti kana vachikanda mapfumo nematombo, aigona kukanda nerudyi, rokakuvara, hanzi aikanda neruboshwe, roenda nesimba rekunge rakandwa nerudyi. Saka vanhu vaimaster maskills avo zviri tsara. Andizvo kuchikristu hakudi munhu angori careless, anongoita uyanga. Aiwa, unofanira kuita zvinhu zvako zviri up to scratch. Kungave kuverenga, kana matiro, kaimbiro, kapfekero, kadyiro, kaparidziro, ngazvinyatsoratidza kuti hazvidi chipomerwa. Ndo musoja waKristu.
verenga pachapter 12 iyoyo uverenge vhesi ya8 na14 yamaKronika okutanga. 1 Chronicles chapter 12 verse 8. Right. Vamwe vavagadhi vakazviraurawo vakaenda kuna David kunhare kurenje, varume vane simba neumhare, varume vakanga vakadzidza kurwa, vakanga vachigona kubata nhoo nepfumo. Zviso zvavo zvakanga zvakaita sezveshumba, uye vaimhanya semharapara pamakomo. Verse 14. Ndiwo kuvana vagadhi vaive vakuru vehondo, muduku kwavari wakanga akaenzana nevane 100, nemukuru nevane chiuru che100. Uri kuona kariba yevanhu vaienda kuna David. Okay. Vachirikurutwa naMwari ndiye aibvonga mumwoyo yavo kuti ienda kuna David. Alright. Handiti mazvona. Saka hanzi varume ava kana ari pamba. Akanzi baba Grace, nditarisirewo mwana ari kuchema ndimboyanika hembe. Anoendawo tonobata kamwana achitofara nako achitoseka kamwana kachitoona fesi yababa. Okay. Asi kana abuda pagedha akuenda kubasa, hanzi vaipfeka fesi dzeshumba. Sokuti ukasanga akuenda kubasa manje ifesi yekubasa. Unonza umwe varume vanouya nefesi yekubasa akumba. Wakatirerwa semusoja skiri hadzidze kushandisa kurova mukadzi. Aiwa. Dzinofanira kushanda kuhondo. Saka varume ava kana vabuda kuenda kuhondo hanzi vaipfeka fesi dzeshumba. Eri tarisaone katrenero kavaita. Hanzi vaitrena kumhanya, but vaitrenera mugomo. Achimhanya achijamba matombo, omhanya kusiya mhara. Mhara dzagara dzinomhanya mugomo. Zvekubata mhara nemaoko nemakumbo. Munhu akadaro chiimajina waakumhanya naye muganga manje muchiita hondo kumapasa. Pastor pandura panjibvunza. Akasikataurire keBhaibheri kekuti ringoti taigona. Aiwa, riri kutotsanangura chaizvo zvanga. Vuka zvazvikuitika. Bhaibheri zveshuwa haridai. Rinenge ichitorisa. Saka pari kundinetsa kureconcile. Kuti uchitonobata mhara nemaoko. Chinzwa they were thoroughly trained. Chinzwa kamhanyiro kakaita uyu anodzi ari munin'ina waJoabhu wokureva naAbhneri. Asaeri. Unoziva vaburana naana Abhneri. Akatanga kumhanya achiteera Abhneri. Mupfungwa makaida kunobata Abhneri nemaoko. Okay. Abhneri aimhanya achitotaura, iwe ndikakuuraya ndinozotarisana sei naJoabhu mukoma wako. Hazviite dzokera siyana neni. But akatoona kuti kamhanyiro kari kuita mubvala wekayo anondibata zveshuwa nemaoko. Ndobva aisa kunobaya kwepfumo kwakatarira kumberi kuti asazonzi naJoabhu wamuuraya intentionally. Okay. Ndobva aisa kusingabaye kwechimuti kumashure. But nespeed yaAsaeri akarovera kumashure kwepfumo kukabuda nekumusana. Unoratidza kuti kana Bhaibheri ichitaura hazvizingano aiyo vaimhanya wakomana. Right, Pastor. Kudenga hakusi kuzoenda magwara. Aiyo. Chandaona so far varume were trained. Right. Hanzi one wavo ainzana ne1000. Ndo vaigonesesa vachi hanzi anga ari equivalent to 1000. Napabata. Ndoda kudzoka panyaya yaDaniel naJoseph. Right. Because ndaona imi muchiti ana Daniel vaive maspecial force. Right. Vekuti Babylon dai tirisu tanzironga evangelism yekuBabylon. Taigona kuti kuda kuendeswa on 5000. But Mwari akatumira vakomana 4 chete. Ende zveshuwa Babylon ikachinja. Uri kuona kuti izvozvo Egypt ndobva kwatumirwa 1 Joseph. Egypt yese ikasanganiswa guta ari 1. Right. Saka muri kuti here even Mwari achitiona nhasi ndo zvaari kutsvaga zvakadai. Atinoazvitaurwa kunzi pamacommanders aDavid vari 30 vainetsa vakomana vaya kana wakavatarisa. Pari kunzi 1 anga ari equivalent to 1000. David agona ngoti hondo ichibva uko so onzi kune vangano onzi hakune 3000. Ongoti haasaka tichatumira Joab naAbishai na Abhineri vato nauyu naUria vari 3. Saka 1 anonomirisana ne1000. Uri kukanuka hakwaka. But Shamgari ari 1. Shamgari akarovana nemaPhilistines 600 aine tsvimbo asina pfumo akavauraya. Aiwa ini ndoda kukwezva zvinoreva ndokwandinopasa. Ndosaka tiri kutika uri correct iwo pakuti muBabylon maingoda 4.
ende yakadaro yakatokwana. Saka ndaida kutotaura manje ndikutya kuti munozonditi uri kunyanya kuita overestimate. Ndaida kutoti mukoma tingori 2 ngatiroye kaZimbabwe. Aiwa unoenda njiti vari ngatibatsire kamukoma kuti Zimbabwe yese izive vhangeri kwete isu tega kana nevamwe even 1 or 2 vanhu. Mwari zvaanoita manjeka handiri kuona padiscussion dzatiri kuita tiri muno mustudio hatingati ndisu tiri kurova Zimbabwe. Kuita kwaMwari ndiye anoita kuti masaisai amhanyise vhangeri riende kwese uko riende kwese. Ndingoraka ndekuti even vateereri vari kuita vhangeri ngavanzwewo vaine shungu, anzwa aida kuita pakuru ari ngatori musoja umwe nemumwe asimuka atore zvipo. Unoziva kuti David akatonga 7 years asina komanda because vakomana vake malieutenants ari 30 vaimunetsa kuti ndosarudza upi vese vaigona. Saka akatozotinzwa zvaakataura pana makoroniko ekutanga 11 pavhesi ya 6. Makoroniko ekutanga 11 pavhesi 6. Ipapo David akati unotanga kubaya vaJebhusi ndiye uchava mutungamiri nemukuru. Zvino Joabhi mwanakomana waZeruya akatanga kukwira akaitwa mutungamiri. Aita 7 years manje akati amanda uda kutsvaga komanda but kagonero kenyu makangofanana. Hatisina kuita zvefevha kana zvemavhoti. Zvatakuita paJerusarema pane maJebusites ane makore more than 200 asina kukundwa nevaIsraeri. Anenge atanga kunopinda muJerusarema akativhurira magedhi, iye ndiye achave komanda wangu. Mukaenda kuna 2 Samuel muchinoverenga pachapter 5 pavhesi ya 8. 2 Samuel chapter 5 verse 8. David anobva ati strategy yedu ndeiyi. Pane chitubu chemvura chiri paGihoni chinobva mumupata weKidroni. Ndo kunobva mvura inonwiwa muJerusarema. Saka mvura iyi kubva pachitubu ichi inoenda nemumapaipa akacherwa mudombo ichienda mutsime muJerusarema. Saka anonopinda ipapo anogona kunokwira nekumupaipi ikoko. Saka Joabhi ndiye akazvipira ndobva akwira nepadombo ndobva apinda nemupaipi ndokuswima murima imomo kwakunogudira mutsime. Ndobva aenda usikuka ndokunorova zvikomana zvakarinda kumagedhi azviuraya ndobva aridza hwamanda. David achibva apinda paJerusarema. Naimboona mafirimu ndatoona firimu naimboona kwenzikuona munhu ari kuswima nemutaneu saka unyanzvi hauna kutangana handitwazvona. Saka hazviitwi nemagwara izvozvo izvo. But nemhaka yei Mwari achiramba achingotsimbidzira kuti kudenga hakuzi kwembwende. Rega tingoverenga dzimwe ndima 2 oronado. Enda pana John 9 uverenge verse 18. John 9 verse 18 kuenda pa23. Alright, verse 18 to 23. Right. Naizvozvo vaJudha havana kutenda pamusoro pake kuti wakanga ari bofu. Akazoona kusvikira vadana vabereki voakaoneswa. Vakavabvunza vachiti, uyu ndiye mwanakomana wenyu wamunoti akaberekwa riri bofu here? Zvino unogona seiko? Vabereki vake vakapindura vakati, tinoziva kuti uyu mwanakomana wedu uye kuti akaberekwa riri bofu, asi hatizive kuti zvinoona sei. Nowakamusvinudza meso ake hatimuzive. Mubvunzei henyu wayaruka, achazvirevera hake. Vabereki vake vakareva izvozvo nekuti vaitya vaJudha, nekuti vaJudha vakanga vatotenderana kuti kana kuchinge kuno munhu unotenda kuti ndiye Kristu aburitswe musinagogi. Handiri kuona ava vaporeserwa mwana akaberekwa riri bofu but vaakutya kutaura kuti aporeswa naJesu. Ugwarawo chii chavari kutya? Vari kutya kudzingwa mutemberi. Unoziva kuti kunewo mwana kuti vari kunzwa chokwadi chese ichi kai kuti hati ndichigashira anotya kudzingwa kuchechi kwaakakurira. Handiri kuona. Saka kunamata kunonetsa kana kwabatwa nemagwara. Inzwa pana mabasa unzwe 5 ugozo ndiri kuona uchida kukomenta mabasa 5 pa 12 na 13. Mabasa 5 verse 12 kusvika pa 13. Zviratidzo nezvinoshamisa zvizhinji zvakaitwa pakati pevanhu nemaoko avaapostora. Vose vaive nemwoyo mumwe pabiravira raSoromoni. Asi pakati pevamwe kwakanga kusino munhu wakatsunga kuzviisa kwavari. Asi vanhu vaivakudza. Urikuona kuti vanhu vaivakudza nechekura. Nafanati zviratidzo zviri kuitwa naana Peter kaizvi ndezvaMwari izvi. Asi kuti vachiuya manje vatende muna Jesu pachena vaitya. Saka magwara manje kuponeswa kwawo kudodetsa. I hope apa hamusi kureva vateereri. Aiwa, tiri kuti pakati pevateereri kune vamwe vari kunyatsonzwa zvinhu zvitaurwa naana Kasoni kaizvi
zvine uchokwadi. Wambona kuti patiri kufamba mutauni vakati varume muri kutaura chokwadi, varume tiri kuzvinzwa. Asi munhu achiri kungori zvaaive gore rakapera muna June. Saka mukuti chimwe chodariso chii? Ugwara manje, kutya kuti ndikapinda apa ndinozosekwa muraini, ndinoshorwa, ndinobva zvaitanuka vachikukwazana kuti iwe wawe chaperere wawe kuchenjere zvinotorwa nekawei kanosvotaka kekuti ubva kuti ini nichienda kuchapero kunoenda madzimai unobva waramba ugwara iwowo. Handitowazvona. Saka verenga ndime yekupedzisira Luka 7 unzwi pa29. Luke 7 verse 29 kusvika pa34. Zvino vanhu vose nevateresi vakati vachizvinzwa vakati Mwari wakarurama zvavakanga vabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rwaJohani. Asi vaFarisi nevadudziri vemurayiro vakaramba kufunga kwaMwari pamusoro pavo vakasabhabhatidzwa naye. Naizvozvo vanhu vorudzuru ndichavafananidza neiko? Vakafanana nei? Vakafanana nevana vagere vanodanidzira vachiti, takakuridzirai nyere mukasatamba, takakuririrai mukasachema. Nekuti Johani mubhabhatidzo wakauya asingadye chingwa asinganwe waini. Zvino moti une mweya wakaipa. Mwanakomana womunhu wakauya achidya achinwa. Zvino moti tarirai munhu unokara nomunwi neshamwari yevateresi nevatadzi. Andiri kuona kune vamwe vanoti chero zvatsanangurwa sei havashaya zvipomerwa, havashaya chekushora, because vakaramba kugashira John vachiti haadya ane dhimoni. Jesu akauya achidya vakati anokara. Saka zvisinei nemapurezidenderwo araitwa vanongowana chinopomerwa ugwara. Andozvona. Saka kudenga hakusi kwemagwara. Vateereri chandandakumbirisa paya ndechekuti Mwari zvaari kuti haadi magwara kana kuti kudenga hakusi kwemagwara. Tiri kunzi vanotenda tiri masoja aKristu. Ndopanaida kukumbira kuti chiuyai kamujoino ani yaMwari kutenda muna Kristu obhabhatidzwa. Chiri kuramba chichinetsa chii vateereri? Ndinokukumbirisa uyai kuna Mwari. Onekai vateereri vedu. Hatibatanei kana mashayiwa kuvavakidzani nehama vamungataurirane navo nezvinhu izvi. Tifonerei kana kutumira mameseji panhare dzinoteera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari akuchengetei, tisangane muchikamu chinoteera. Kasi Jesu ngikube Jesu ngikube